vanototi vatanga kutoti vatondirwisa vandituke kubva tichigara ufunga ndaingochema iko nondoona zoti tete muri murume akafanana paviri kamwe chindudza seizvozvo kana kurwa togona ipapo ndotaura ndakavaudza izvozvo nenyaya yekundirwadzisa kuti kandakangoda kuvaudza navamwena vari kuferwa ndivamwene nyaya yataurwa yevana vakatoti chero handodzi yangu yange iri pakati ndotodari kuenda kumadn nekuti vane ruzivo rwekuti pane dare ravanotogara ngako iye right chiregedzai. It's an order from this court now. Endai kuma-DNA test nevana vacho. Handidi kutambisirwa time mamurangano. I don't want that. Ngatichajei munhu pfuma arore kunavatezvara osiya mukadzi waasingadeye anyengwe nevamwe varume. Tabvunza mambo musipo panapa akamutora ari musikana hakusiriko hatisati tasvika uko mhovhutu mukanyi toda kuti tiende panhau yekuti arambana here nemukadzi zvanga achichembera achinotora chirwa wanga achishandisa kuti anhingirire iye chirwa wenyu yemumutaurire kuti zvanzi namambo Ngezi hauna mutemo unokutuma kuti unogadzika vanhu pasi uchitonga vanhu vedu mudunhu medu vachishungurudza vanhu. Ndokune umwe murume akauya panapa aitora mukadzi wemunhu panapa. Vakuru kumabasa kwenyu imoti zvaunoshanda neputi unofamba uchivhima vanhu neputi usiku wonzi akaregererwa aiwa akazenga akadai unoenda kujere bhururu wangu kuda kukuudza futi unoenda nayo kujere masikati machena ukaite kurota kuhope adzazi puti yauyi nayo usati wakairidza kana zuva 1 iyo iya unoenda kujere nayo unotora mabhuranda yako ari kuita zvechibhuranda chavo unoda kutora tsika uchidzisanganisa unobudza kuti iwe kwavanga mauswa unitora ini munhu wodhonditi enda unopa mukadzi wangu gupuro umu ndimuramba ndizvozvo. Saka uchiona vanhu vachitukwa nemarudzi kutukwa kuti zvakazodai tinozvitukisa handopoa. Kana tichiita chimalawi ngatiite chimalawi, kana tichiita chimoskeni toita chimoskeni, chizezuru toita chizezuru. But uchaona kuti mitemo yachona aisiyana ino tinosiyana pakutaura chete chirudzi handopanzvo. Saka uchiona kuti munyaya ariko ukaenda kuchinyanja ikoko anowanikwa munyaya avakuenda kungonosvika pamwana wemunhu vachi vatotuma munhu iwewe manje wabva kumusha kwakoko manje wakuda kuzozvisanganisa kunoko kana modzokera kumba ngozi dzodzo dzakakumirirai kumusha wakapedzera kuenda kumusha rini ndatu wakapedzesera rini handina kumboindapo titete wako wakuudzire zvakutaura hakuna chii mata hakuna chii vanotuma mwana asi pamba kupasa pamamaonai kutambo kana masvika kana matadza kubata pamusoro pokuonana kwatiri kuita ndataura chokwadi changu chese ndataura makuhando sungwa nemhosva ipai henu ichenjerai inonzi henu ichenjerai nauya mudare mambo Ngezi zvidaira zvandikumangana naEgnes ndichataura chokwadi changu chese ndikataura makuhando sungwa nemhosva Mwari vandinzwe dzimigo ndinzwa aidzorai gwaro amai ndivo here vachinjirai vahenuri vamakanyura kuchera nava tirai dare tinzwe nyaya yenyu pamusoro yedare ndauyawo nenyaya yangu yekurambwa nemurume andakabereka naye vana 4
vasikana vaviri, vakomana vaviri. Murume uyu takagara 21 years. Tiri tese 2021 ndopakatanga nyaya dzekunyenga mudzimai wake waakunogara naye kumba kwemukadzi wake. Ndobva ndisiya ndiri pamba yemaindi patiri kugara ipapo. Iko zvino 2025 ino ndopakazonditumira vanzi chief wemukomboni medu matogara imomo vanonzi Vachirwa. Ndobva vauya vakati izvoni hanzi imi masununguka kuinda kumusha kwenyu kana kuroorwa kana kutsvaga basa. Ndakati zvakanaka mashoko amadi amauya nawo asi kunokupa ndiri padi ndongoti kusango vabereki vangu hapana imongondipa gupuro iri ndiri ndega ndogupuro rangu $10. Saka chirega ndiudze vabereki vangu vadi vazondiudza kuti toifambisa sei nyaya. Zoto ino vabereki ndangowadza ndo zvakaita murume akangondisiya pamba angoti agara iwe uri ikoko kana aine mhosva achazouya kuzotiudza kuti zviri kufamba sei. Saka iye akazongoona akatuma vana Vachirwa. Pakadaro pa4 years paakandisiya ipapo akazoita umwe musi wakauya futi umausiku akandidongorera akabata futi yekumaindi ndakatomuka ndakanomhangara kumaindi kwavo. Akapaita gore rapera rese asikabati futi yekumaindi. Antu amene akazozvitongosa ikoko ndobva zvazopera zvakadaro akabva ambondikuvadza. Kozoti imwe nyaya hombe pakazotanga pa 2021 ipapa vatete naamwena vari kupasera vari mukati medare muno vanondituka nemashoko ekuti pavanangu iva 4 hanzi wakahura musha muno zvosaka handa dzedi chidi yakunogara neumwe mukadzi. Saka zvese ndoda kungotisou pamberi penyu edare. Hana chakambopa vabereki vangu. Ndiri pano. Mune vananga 4 akaroora hana Natizvara makarorerwa here. Ndina chandapuwa. Akuti nhasi. Kutomwa Ndio zvirewa kuti hapana Hapana chamakapuwa. Mamuchiti vachaisinga zva. Ndanichiti pamwe ari kushaya achandipapi. Ndisingazivi kuti anomirira kuti achazoti iwe fambako. Vatongi vachapinda. Ko vatiti ndevapi? Imi makaona uri umrori. Imi vanotoda sana barakuta wewe kuuliza. Nyaya yao wakongogara nyaya zako ora avabva varipo takabotora kanyaya. Achina kusati kabotora yasi. Vanisiziva nyaya. Hadizi. Vakauya naye vakanzi tukira mwana wangu. Bachiti ndakuva vaipinjira Avanzi mai ava mwana kana ari mukadzi vanze imi muri chii kuna baba ne baba uyo muroora saka muri mwana kudakara makafa kana uyo ari hanzvadzi kune vavo muri mwana avanzi mai ava tinowana picture isiriyo panapa tiri dzungu mai munopedza munemhosva mapinda musira mhosva todya mbudzi dzikaneta pano kugocha mbudzi dzenyu pano murayiro wepano. Saka imimi mati dzokorora statement yenyu makarora 21 years. Ndagara 21 years nemurume wangu. Mata vana venyu vana? Vana vangu 4. Vakomana vangani? Vakomana 2. Vasikana 2. Vasikana 2. Kukurani makore mangani? 25 years. Umudiki wacho? Mudiki ane 6. Akuita 5 nemamanzi. Mudiki opesera ane 5 years nemamanzi. 5 years nemamanzi. Ganza mchiti mune 4 years baba asingasipo pamba. Izvo akasiya mwana chiyama. Vakasiya mwana ndatomurumura. Matorumura.
ndozvokuti tizive mafambiro enyaya yacho. Vanaenda zvavo kuchikoro. Vana vanobhadharira chikoro asi nyaya yepachikafu chevana vanongondipa zigi rinovairwa vanoti ndaisa 2000 ini ndai kuzoenda kutauni mundowana mune 1.5 zigi apa ndo pane transport burundoni kunobviwa $3 kuenda kutauni nekudzoka unobhadhara $6 saka ndozongosara ndava ne$40 ndokutenga kana chiufu mafuta sipo chichi vana kumwedza uchakwana kuti Ilo ngelo ihumbi je. Masimuka manesi ya. Kwani nyaya. Bayenu. Mukati nyero. Ya, aiwe mukadzi wangu. Aiwe mukadzi wangu. Aiwe mukadzi wenyu. Sima aiwe mukadzi wenyu. Ndingatanga ngurondedzera pakutanga senyama. Ndainjira kuti nje. Ndingatanga kurondedzera pakutanga semarondedzera vaita. Kuti 2023. Andati chimbodai mapindura mubvunzo. Sima aiwe mukadzi. Nokuda kwokuti ndine for 3 years point mamwedzi ndisingasviki paari. Makatanzwana. Naiye. Iyo nyaya mbambo pane darira. Amai vari 4 years baba singawe kumba vanotone mwana mukuru ane 25 years. Mudiki ane 4 years something. 5 years. Saka vamwana hanzvadzi hamba bava iri kuwanikwa ine mashoko okutuka muroora. Kana vachiwanikwa nemashoko ekutuka munhu kavauya mudare vanogadzirwa kabudare vachiti vari mudare ari kuvananga kuti wainituka ndiani ngavaende mudare kunzwa kuti mugadzirise nyaya yehanzvadzi yenyu nemuroora agone kuchengeta vana vake izvozvo vakadzi hamudi apo muivaroora kudzimba dzevamwe vanhu kwamemutarisira kuti unofanira kurarama zvakanaka musaite zvinhu zvakashata zvakadaro kana muchizviita zvakaipa izvozvo munhu arevererwa achiita zvinhu zvakashata kuti kwanzi ndibhudhi vangu kana kuti ndiyani kana munhu ari wrong Right. Amai mama pamapiro enyu. Baba vanga vasara vaita ndinoda kuti tipe mapiro akaita kuti ndizozvipapamba. Chipira idare mambo vari kuti. Pamusoro wechangamiro 2023 taikanga tichinetsana nemudzimai. Tichinetsana kudaro tikasvika pakuenda kumapurisa. Taenda kumapurisa tikadzokazve tichizama kuyananiswa. Pakava nokukonanazve kwakaita kuti tizoungana sedare vana tezera varipo tikatongwa asi nyaya yakanga yakanyanya yanga iri nyaya yekutaurwa yekuti mwana anonzi asi wangu asi nyaya iyoyo yakataurwa ikapera vanhu vakabatana maoko vapedza nyaya ichona itaiwa mwana ainzi asi wangu nani tete muroora aiti tete vavakati mwana asi wangu kwe zvino zvinonetsa here zvekutsvaga mwana vana tete avava musavarambire ndo basa ravo kwete ivava chete kana hanzvadzi dzangu dziriko dzinoita futi unhu hwakafanana newo indoudzirwa kunzi mwana hasi wangu newe natete pandopinda pabonde nemukadzi wangu vanenge varipo mucharipa pana panobadare anogwadza kana makagara pasi magadzira dare mumusha muchiyananisana muchigadzirisa zvese zvamamatadzirana chiri kunonetsa nhasi nekuti unotaura kuti ndine 4 years ndisiri mumusha ichi zvinoshandei kuti unogara nemukadzi 4 years iwe usingaendepo mukadzi ari mumusha menyu kana usina kumuramba mukadzi uri kugadzirisa here nyaya yemumusha munhu kana usingachade mukadzi kana umutora umuendesa mumusha make unotora mukadzi womuendesa kupi kumusha kwake ndio mtemo mukadzi woenda mumusha make iwewe wosara munhu uri mumusha mako saka zvino muri kupi kana mukadzi achigara ega mumusha
muri kubvunzwa ndimi pamusoro wechengamiri. Ini ndiri kugara pane imwe imba yandiri kugara nomumwe mukadzi. Ndo chete munhu zvaunenge warambira mhiki zvaunenge wapazira musha wako kuti mukadzi anozodziva akazodai akazodini akadini hazvisiri izvozvo. Vakadzi hamurambidzwe kuvaita, havatorambidzwa kutovaita vakadzi vacho. Saka ndaikumbira manje kuti iye zvino nhasi mauya kudare mai vari kudei kwamuri. Inini ndiri kuda kuti vabereki vangu vati varipo pano, sezvo ndakabereka vana musha mavo nekudii nematumira vakaita chifi vavo vachirwa vachindiudza. Nhasi vangozvizadzikisawo pameso pedare remaitira vakaita netendo lasi yavo. Noti nini handange ndakatambira tendo lasi, ndakavati ndiche munondiperawo tendo lasi kuvabereki vangu. Saka vabereki vati kuti tichataura naye takambogara naye pasi, hapana chiri kudii chiri kufamba. Hando dzangu ndozvaimbotaura naye hati tingoita kuti ana baba tisangane kumadzishe sekuti yatuma vakuru vekubhundoni kuti tendo rasi yangu iye wapanzwe kubhurutoni. Iwo kubhurutoni vanoenda vapi? Vachirwa ivo vanovasiva. Vari kupi? Vari kupi vachirwa? ndiye muri kubvunzwa. Amazina ndi vanhu vanozvaparira pamusoro pemubvunzo plus handina patience dzekuti ndosvika kutambisirwa time. Ndati vachirwa chii chenyinyi? Vachirwa anongori munhu ari mukomini. Ndiwo munotuma negupuro kumukadzi? Ndati ndiwo munotuma here negupuro kumukadzi? Mangwana munomuona ari pamusoro pemukadzi wenyu. Stupid munhu iyeye. Kunze kwokuti vavake vanhu vaperekedzera kuuraya vanhu vanotonga here dare vachirwa? Chii vanotonga dare? Vanotonga dare vachirwa? Mangwana munomuona atora mukadzi wenyu munhu iyeye. Ati kuperekedzera iso kuti hende mupe tendorasi. Iye utotora tendo iri kupi tendorasi yacho ningi? Vasi vakanga vaenda nayo. Nyora Samuel Maizuru. Atidi kuregerera vanhu vanoita zvisina nebasa rese mudunhu medu. Asi sekuru wako, asi munhu nje ndiye anopuwa mari dzeda unopadzimai vangu iningi. Gupuro. Iwewe futi kudherera kwakaita sei ndikoko kwaunoita wewe? Uri murudzi kwaunobva kumusha kwenyu ndekupi? Kugoko ndo kwamunoita zvinhu zvakadaro? Ndiko here kwamunoita zvinhu zvakadaro? Pauti madzimambo ose mugoko muno hapana asingazive cheya dzedu munomu. Hapana mambo goko asingazive cheya yemunomu kubva kuna Chireya. Vese havadarika apa munhu achienda kwarasina kupinda muofisi yedu muno. Unhu wamuri kuda kutiitira apa ndehupu? Mukadzi uyu makaroorana naye gore ripi? 1999. Usacheme tawana mume. 1999. 20 makore mangani wa? 26. Yeah, kana 25 point. 25. Ndoye mungoti nekuti mwaya kubhurutoni manje. Maona mwakadzi. Auchada mukadzi wako. Wakumuona muno kureba manje mukadzi. Musadaro varume. Nyika hidi izvozvo. Ezvino so zvinyorere wega loss ye 25 years. Nyora pasi. Kuti loss 25 years muupenyu hwangu ndine 25 years loss. Hauzorore. Ukaramba uchibereka hauzorore. Ukaramba uchiroora hauzorore. Ndoda kukuudza kana une hama dzisikade kukutaurira zvinhu izvozvo. Hauzorore. Ndoda kukuudza unofa uchishanda. Zvino mukadzi wako anokunzwisisa kuti murume wangu ukataura dambudziko rauinaro zvokuti ndaita problem iyi. Handiti anoitambira kuti ii problem.
kwete zvokuti unocheuka chokoti ndovaudza kuti gumbo riri kurwadza here. Avani naizvozvo vada kuti ushande zvake zvichidii. Unowana tete manje ari kachikureverera manje kuti habuti ivo vane wavo murume kumba kwavo. Vatete musadaro, dakukuudzai akarwara hamumbomuda uyu mani. Hanzvadzini hamumude. Ungamupisike agwara. Tatu ungamupisike here kana gwara. Ndozvandokureva iwe taitohwa tese ngeemukadzi. Handinogoti izvozvo. Saka nhasi uri kuti chii mudare mangu muno? Kwete zvokunotora chirwa stupid. Umutaurire kuti vanhu vamabongezi stupid. Pamusoro imambo hazvina kudii zvakada kudaro. Munhu mukuru asina njere unotambira ningi gupuro remunhu ari kuramba mukadzi wake, iwewe member from nowhere. Munhu munyaya wako ari kupiwe. Munyaya wangu ari kugoko akatoshaika. Akashaika munyaya akashaika tinoita sei? Panopinda umwe anobvepi wemurimo mukuchero mudzimai wacho. Saka zvaunozviziva chii chauri kutiitira. Unotora mabhuranda yako ari kuita zvechibhuranda chavoko, uda kutora tsika uchidzisanganisa. Unokuti kuti iwe kwavanga mauswa unitora ini munhu wodhonditi enda unopa mukadzi wangu gupuro umu ndimuramba. Ndizvozvo. Saka uchiona vanhu vachitukwa nemarudzi, kutukwa kunzi zvakazodai tinozvitukisa. Handiwapoa. Kana tichiita chimalawi ngatiite chimalawi. Kana tichiita chimoskeni toita chimoskeni. Chizezuru toita chizezuru. But uchaona kuti mitemo yachona aisiyana, ino tinosiyana pakutaura chete chirudzi. Handiwapanzwa. Saka uchiona kuti munyaya ariko ukaenda kuchinyanja ikoko anowanikwa munyaya. Havakuenda kungonosvika pamwana wemunhu vachiri vatotuma munhu. Iwewe manje wabva kumusha kwakoko manje wakuda kuzozvisanganisa kuno. Kana modzokera kumba mbozi dzodzo dzakakumirirai kumusha. Wakapedzera kuenda kumusha rini? Aenda nenguva ndakatotuma. Ndati wakapedzesera rini? Handina kumboendapo. Titete wako wakuudzire zvakutaura. Hakuna chii? Mata hakuna chii? Hakusina abereki tatakarwa mumusha mana sekuru. Saka takaramba kumusamba takamtsvaga musha yenyu sevana vevakwasha. Saka hakuna chaanoendera kupi? Asi vakaroorana vari ikoko. Uyu ivi mumuudzire manje kuti minda agone kutaura. Ndosaka muchimufurira kuti arambe mukadzi nokuti agone kutaura. Akubereka akabereka wani? Akabereka wani? Mune vana vangani mama ivi? Vakamira sei? Vasikana 2 vakomana 2. Mogara navo here kubhurutori kwenyama? Ndogara navo ndakatoudza nyaya dzangu nemunabhudhi vavo. Vanototi vatanga kutoti vatondirwisa vandituke. Kubva tichigara wafunga ndaingochema. Iko nondoona zoti tete muri murume akafanana baveni. Kana muchindudza seizvozvo kana kurwa togona uri papo ndotaura ndakavaudza izvozvo. Nenyaya yekundirwadzisa kuti kana ndakuvaudza navamwena. Vamwene vari kuserwa. Ndivamwene. Amai nyaya yataurwa yevana vakatoti chero handodzi yangu yange iri pakati ndotodari kuenda kumadn nekuti vane ruzivo kuti pane dare ravanotogara musha. Ko iye right chiregedzai. It's an order from this court now. Endai kumadna test nevana vacho. Wese mwana awanikwa ari mwana wako mombe. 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 Dzamunobhadhara kuna amaya. Musamudhemira mwamba kana kutaura. Dzamunobhadhara kuna amaya. Mazuva ano munganetsane nawe kuti mwana asi wangu nemukadzi. Wakubhadhara mhosva pano. Munganetsane nemukadzi kuti mwana asi wangu. Ndiwo kuzokubuda nepfuti uchitora pfuti yebasa uchienda kunoringirwa. Ndiani aitaurwa zvekuti pfuti wakasungwa here musi wacho. Kana usina ndikusungise nhasi. Dziripo.
vabanga kuti vazive kuti idare rechivanhu vada kuripa hwai vanyorei seyamo atimbonyora hwai amai ava kuti azive panopadare hatiitirwe zvokukuru kupana hatimenemene saka makarwira kudzoka kubhurundo murana apiri makadzoka kunzvimbo kwenyu chaiko chaiko saka makunotorana chirwa kungonhonga vanhu mobvunza kuti shuwa unganotora munhu murodhi wekuti enda nondirambira mukadzi wangu makazoona kwani zvinhu zvakaipa zvakadaro zviriko zvinhu zvakadaro seyamwa ndoda pepfuti apa ndoda action yakatorwa nekampani kana iri puti yekampani action yekuti munhu aendera munhu neputi kumba kwake akaitwei munhu wacho akaitwei pamusorotare makaitwei nyaya yepfuti yakafefetwa rowanikwa kuti panga pasina zvakadaro papasina zvakadaro hazviitike munyika ino indatisungisai kana zvazvine 2 years zvakaitika maitozvishamisika nazvo kuti zvakusungwa plus chandoda kukuudza hama yangu mukadzi agarwe naye kana usingachamude handopona wobhoita 20 years wakachengeta mwana wevanhu wakamuramba kare iye akangogara mumusha menyu achiti ndakagarira murume makapesera kuvaziva rini baba 4 years mompe kadzi usina kumuramba nyange ukoti chaiko chaiko kadzi kana usina kumuramba haite murume kurota kuhope iworipo uchiti mukadzi wako uchimudhistepa wai yedu pano tinotasamura chedu nomufambo wanakazva zvinhu zvinetsezvi kambani iyo tinoinyorera igozotipa mari ugozoshipika ndiwo mukadzi muchituwa charuva ari pano mwana wanangani ndina mwana makawana narini 2023 ameno mafari mufungiro apo vachikufunga kwevarume vakakwana vane nomari senzika yaunotamba neupenyu chida 20 something years vana vako vana unoendwa musha wakakwana vakuwacho vako vaviri vatezvara vako varora vako vaviri mukadzi wako haisati yachimbiri mwana mudiki saizi nemuri vachiri vana vadiki unogona kutipa vamwe vana vaviri kana muchida zvinhu wokura ndiwe amwari mawigi kaya wachenjerera adistebha wakawanda aiyo mademo unonzi chiforeign hair kuna baba abvira kaingusumudza ruoko amenomvura ibudhi wamaya ataura henyu akadzikatirwa nemadhirekta pamusoro vedare ini panhau yese yakanga ichiitika pakushupana kwemuiri baba vanenge vari kumusha vanikazi saka munhu aidango kuenda pamatare ndini avateta kunetsana kwavo nemuroora takagarira pasi nyaya tiri kupa mutomo yekunzi pane mwana asirwepo tikawirirana zvekuti nyaya iyi ikadi ikapfuura asi hanzvo dzengu yakaramba ikabatikana kuti pane shoko rekuti ini ndiunzi mwana panapa ndiani asi wedu asi vateta ava takataurirana zvekuti tikanzwisana ipapo. Number 2, mukuwasha inorova hanzvadzi yangu ndibva mukwadza ruoko handiti ndibva tenda kubattlefield police station amukwadza ruoko ndina vatete futi vanhu panata kusangana navavo tikanogarira dare iroro kubattlefield police station akanzi arapise sisi uyu chipatara chendaitaura vanhu vanovarapisa yanazoenda ikoko vakazoenda kwavakaendeswa nekuti aiti mari yangu yekwani asanga vakwadza
achivakwadzira mukadzi vakarura mukwasha. Zvadaro mukwasha wangu ane kakudhiri rakainako nekuti iye haana chakatipa, akangoda tsvakirai kuno mumusha medu. Anotidhira anoonesa kuti isu hatifungi, hatigoni kutaura here handizivi, nekuti iwo ndana apiri isu namahlira. Saka dambudziko rinoenda pamukwasha ndoti anotora vanhu vasingafungi. Sisi vanofonera budhi mukwasha nyari pashi izvozvi ane pfuti rinzwa. Chaito kuti uyu anorinda sisi vangu nguva yanga iri yezhisha. Chaito kuti arinde sisi vangu yanga iri nyaya yekuti iye aifunga kuti kuramba kwaita mukadzi asaende kumba kwake uyu akuda murume kuti uyu mwana mudiki. Chero makamutarisa uyu mwana mudiki. Saka iye aifunga kuti akuda chi munhu wandakaona problem havasi vatete ndimai a mukurunga iweyu right amai musotetonga matani ndiri mukoma wangu Brunton. Ava ndivakuvachenesa hangu nekuti ava pataitaura tiri papoga ava vane mashoko vakataura andakanzwisisa kozi pane nekukonana kwasisi nemuzukuru mwana wevava. But mai ava vane mashoko vakataura akandikwadza. ataurei Nekuti mai vanoti uyu iwe muroora ndobva ndavabvunza mubvunzo ndikati munozvinyirira here izvi zvamuri kutaura. Mai vaitaura kunga ri pashi kozi imba yanga yakaita semuzara vanhu mukati vaitaura ri pashi zvikanzi hatakada basa nayesu. Maya handina basa nayesu kana basina handina basa naye akutaura ini ndohwainini ndega munhu mangu kuti kata mai vachitaura mashoko akafanana neaya mwana woli uyu ndakabvunza tsana naitsana munoda kutaura mai venyu ichokwadi ini handina zvinotaura kuda kuti ava vane kadare kavo kavanoita namai vake pamusoro pasisi vangu. Isu kumba kwedu kutaura chokwadi hatina chatinacho izvezvo tinongori isusu pamwana uyu wana 4 vaazvara angori papa pamakore ese asiwa uyu ini ndindofambira nyaya indogara kwana magwenye kuya kuBrookford. Ndinosumuka papa ndichienda kumba kweuyu kana paita problem matsamu izvo muhwarira anzi andamwana nemudzimai wainaye ari kusiya vana vake. Mwana wauyu akakwara kumai sisi vakazvamba kuzvati mukomana akakwara kumai avatsama namwena mwana wavo wavo mwana wakazvara. Ndo pandoona manje nyaya yekuti vanoti ivo vana vasi vavo. Kana mwana anga ari wavo tsana vangarekodzeri kunoona mwana wavo akakwara kumai. Ndatenda right ndonga nyaya yenyu very clear. Uclear waya tete ava vandiudza kuti vakakurira kumusha kwasekuru handimadaro mukazvichimakura chenda munovaka wenyu vareva kuti mai ava ndovakadhonza vana vavo kumusha kwavo vanekatsika vanekatsika kakashata sirivi vakasina kupfeka kasina kupfeka kakonzera kuti mukomana uyu mani akutotinhirwa mungombe nokuti kusiya kwakuita mudzimai nevana vaanga vakura 25 years achinotsvaka mvana yakatiza mumusha wayo kare kukweko zvava kuti iye akutinha muurombe sekweko akambotonzerwa kunoererwa kwasekuru wozoona munoora kuhura nhasi 99 achirovorwa kubva mugokwe kuzouya kuno mira akachitaura mbuya muchabva matakura hwai pano munotsinzira tsiro kumaziso kuti pano apa titi izvozvo pano pamuri moteerera zvatechitaura muno mugozopiwa ansa. mukwasha vakatorodza festival yavo yakatoroogwa kahle vakai okay pane makwasha varipo amaitaurai mungaputiri pamusoro vedaro yairutaura pano handipokani uye handisi kuzvibvuma nekuti nyanigari kuno pa4 years mwana wangu dzaadesana nemukadzi inini ndaitopipawo mai vangu kugerogari pa4 years idzodzo dzavapitaura vainetsana vaidii pa4 years idzodzo dzavapitaura inini chekutsoka yangu kapakakandiende utosharusika mchinziva mwenyu mirai matoona kuipa wenyu kudaro hamunyiri pamwana wenyu mirai ndimi madaro pamwana wenyu hamuendi
pane vazukuru veni saka makatoimba kudhara mwana wangu asikuda kutaurawo nokuti pane pamwe paunosundirwa zvisi zvavo nokuda kuti worimai ini toda kutaura kuuya kuzoteerera ini hatigari kunoka noneni ndobva kupindura 4 years dzavari kutaura mai vangu vairwara vari pakadoka pawebhai ndobva ndaigaremo saka zvitondishavisa ndichizanzi inini ndakatuka ndichituka muroora manje inini motaura ini ndoda kupupura chokwadi namai akaitwa dare dandiripo sembuninga mai ava mai vakataura vachitoti kadai zvaigona zvaizvezvi inini mari nayo vachidai sozamurangu ndoda kutoti tishedze uyo kamugado auzotesta mwana kuti mwana wachenje here mari nayo izvezvi vachidai so saka zvaita kamari yavainayo iye zvino taakuda majidhini vana vacho taakuida kuti pataurike mashoko iwaye kutanzi pari kutaurika kuti mwana ari mumba memumbawangaze mwana wake inini ndobva ndakapindura ndikati ko inini chichikumunetsa ichii ingavanhu vamwe vanoenda kumadna wani kuti muzive kuti ichokwadi nokuti muroora ndaigara chinotaura nyaya dzacho vanogara chizvitaura asi mwana ari kuchengetwa nababa vacho nhasi zvozvozvidzi mwana hasi wenu ye mwana achichengetwa mumba medu madna amaitaura yaya manzi nedare ngaachidai kana asiri wenye asi wenzvichokwadi kana ari nguva yati yazokwana nendare manje asi matauriro enyama muri amukadzi mukuru ite kupindura kwamambo kana muchitaura nemutsvairo haubaiswi nekumurungu kupindura kwamambo ndekutaura nzvimbo yechikadzi mutsvairo haubaiswi nekui nekumuromo unorovadziradziwa hamugoni kunyarara here mumwe munhu achitaura chisumuka yambuya pamuri vapo out munzamusha dzevanhu yakanyanyisa kupindira umunhu zvakanyanya vasingazivi kuita basi nefunga vamavazivi ndoda kuti nyaya yepfuti iongororwe kuti kukambaniko pfuti yakabuda ikapinda mai ava tauratozawo ikati kataura ndakafonerwa usiku ati inyaya dzinozobuda muzvakutiti inyaya iyi angaiclarifiwe ichene kana isina kuchena toburuka toenda pasaiti yavo nyaya yepfuti yochena ati izoshoisa dare ramambo mangwana kuti ugona kwamambo yakagotaura kuti pfuti iyoyo kambani yakatora action musebenenge uyu murume uyo akuda nepfuti zvorwadza ndipo anenge aitotamira kuti pamusi ndichaona mukadzi aine murume saka nyaya iyi ngaichene kana ichichena kana isina kuchena toduka nababa toenda kusaidi haisika kukambani kokoina because inotori mhosva yakatokura oro nyausi okumbira mambo uregerero pamutende nemazitezvara nokuti mungaitseketodzakiwa gadzirisai pakambaniyemuzachawana Brunton mai. Ewabite. Watoto. Ende netime yacho yakunzi ngorusi. Akafunika kumaliza. Maitogada pasho. Motori nenyaya. Anditi wakaenda. Ndikada. Ndikadzara timu bvunze mukuru. Makaenda nditi. Hakuna kana kama. Usiku hamna kuenda. Baripo vachazvipedza. But shoko rareba nderokuti baba vari kuti mukadzi havachamudi. Baba vomukadzi vari pano. Uri pano baba vomukadzi? Ndiri pano. Ndio padare ramambo ngezi. Makambokusvika? Ndisati ndasvika. Ndipo pano manje. Padzinomwa ndipo pano kuna Sara. Patondiremera ipapo ndichinzwa achiti wambenga ari mukadzi wangu. Saka handizivi kuti nguva yese ndanichitoti mukuwasha wangu kusandipawo kwaari kuita pamwe kushaya ndisingazivi kutoti anga asinene mwana wangu
izvi zvazobuda mudare muno mambo kuti mwana wangu wakaramba kama asi ini chandakapuwa naye hapana. Handiti akamutora ari musikana Mwana zvese mambo achapinda kwazviri, saka vari pano achabuda neansa, muchainzwa ansa yacho. Ndati ndipo papadhongwa muna Savi ndizvo, ndipo pano madyira ndizvo. Uri kugokwe urungwe uku inongova nzvimbo imwe chete, tiri vanhu vamwe chete. Ati panyaya tenge tibudisa nyaya ibude nezvechokwadi, nokuti nyaya inotaurwa ndeyekuti kana munhu ati munhu hanichamudi Chakala tingataure 1 zvingonetsa. Vatingagadzisa panombo Chicho. Ilist ringroha. Mambo. Karen, Shanda. Karen's. Imari dzipizi. Pane list rezvibingi kozoita list returure renarusambo. Hanzi currency yakaibhadhara paikati. Mabhiriyoni. Mabhira cheki. Enda mabhira cheki. Saka inyora zvitiani. Izvo ndindainyora. Saka zvinyorera. Vanga vanerawo list inonyandirira mungu list. List unonyora here wega. Ayo. Vandipa list indotipopera pane rangu usaradera imwe chete. Munhu anozvinyorera ega list. Ko muri kuti chii? Ayo. Ayo munonyori wega. Apa handikukonzwa kuti ndovanyora. Ndikureva kuti handinopiwa list ndokupawo kapadhuka rangu. Asi unenge uneyo list rawakapuhwa navatezvara. Ndakapiwa rinenge riripo. Riri kupi? Abepa rechonazizvo. So tingataure chii? Tingataure zvinhu kusare list vatezvara. Handinotambisirwa time mamurangano. I don't want that. Ngatichajei munhu pfuma arore kuna vatezvara. Osiya mukadzi waasingadeye anyengwe nevamwe varume. Tabvunza mambo musipo panapa akamutora ari musikana. Hakusiriko hatisati tasvika uko mhovhutu mukanyi. Toda kuti tiende panhau yekuti arambana here nemukadzi. Zvanga achichembera achinotora chirwa wanga achishandisa kuti anhingirire. Iye chirwa wenyu mumutaurire kuti zvanzi namambo Ngezi hauna mutemo unokutuma kuti unogadzika vanhu pasi uchitonga vanhu vedu mudunhu medu vachishungurudza vanhu. Ndokune umwe murume akauya panapa aitora mukadzi wemunhu panapa. Vakuru kumabasa kwenyu. Imoti zvaunoshanda neputi unofamba uchivhima vanhu neputi usiku. Wonzi akaregererwa aiwa akazenga akadai. Unoenda kujere bhururu wangu ndakukuudza.
futi unoenda nayo kujere masikati machena ukaite kurota kuhope adzazi puti yauinayo usati wakairidza kana zuwa 1 iyo iya unoenda kujere nayo. Baba ndewapi? Mutemo wedu atimanikidzire zvinhu zvinenge zvisipo, nokuti ukaona munhu achiti ndagara 4 years ndisingazive mukadzi wangu hapana kurambana kunodarika ikoko. Nyange akasazvitaura nemuromo 4 years mukadzi wamuzive muri mukomboni imwe chete. Imi ini ndinototi zvatobuda pachena pa4 years nezvabuda mukana make kuti waimbowo mukadzi wangu. Zvabuda pachena yakamuramba kudara. Saka isusu vanhu kana munhu asina kubvisa gupuro kumukadzi achiti iye ainge akangogara 4 years mukadzi achistafha achizvitsvagira kurarama nekuita sei, tinomuripisa. Mukadzi anorambwa negupuro, token of divorce. Marambana pachivanhu shuwa munhu otanga kuzviitira zvinhu zvake iwe uchiitawo zvako, kwete zvokugara uchiita izvo zvokuti unochiita kuona kuti ezvinorabvuma manje. Hakuna zvinhu zvakadaro. Saka kana wati mukadzi auchada uchiita akabhenga ari mukadzi uchiita kunge uda kutaura ngano pamukadzi wausina kuramba, ndo munyaya yatavi chimupa gupuro racho mukadzi wacho. Andinoda kudzosera nyaya yemashure. Maizulu tambira gupuro. Halo mpamo. Mchija. Iwe. Regai ndizviite mambo ndega ndozokupindura ikawanda. Regai ndizviite ndega ndokuudzai. Amagumbo. Apira kana. Aiwa regai ndipedzerane naye. Ndaitaure naye. Zaramba kubvaruka Gumbezi. Marambo mberi kwedare. Vochinzwa kuti mambo anoti kudii. Ndokunonzi kurambana. Ndokunonzi kurambana. Aiwa ambuya chinhu chinonzi kurambwa hachisi chekutanga kwamuri. Kune vatogarisana 20 years vakarambana kare vachinyeperana. Saka kana munhu abuda pachena kuti ndazokuramba, ndo mafambiro aita upenyu. So mutemo wedu isusu manje, kana munhu aramba hake mukadzi wake anoroora vanhu. Ndanzwa muchiti vana i2 vakomana 2 vasikana i6 mombe pavana ivavo. Ndiye akatanga kubereka nemi ka? Imwe mombe.
kuzvinzwa ere baba? Uri kuzvinza chimwe Tete vasisa kuzvinzwa. Dza 7. 4 years. Vana vachichengetwa nani? Vana akatanga kutondipa mari dzigiro rigore rapera 224. Akanga achengeta ake vana muna 2024. Chikora anobhadhara nekuti pamaini pedu vashandi vese vanongonzi vanobatirwa pastepod. Asi vakatombozama kuda kunobvisa vana ava pastepod. Usaite izvozvo hama yangu, dzidzisa vana unless kana wapuruvha kuti vana havasi vana. Pamari yechikafu panongondipa zigiro rinobuda 1600. Ndo pane pane mari yebhazi. Ekuchikoro? Yechikafu. 1600 imari. Yezigi. Kwenu kuti imari. Imari. Kuna vanoziva imari. Inenge kumafuti. $40. Vana 4. Vana hapana vamwe wabhazera here? Pane 2 vakura umwe wacho ane 2 years number 2. Ndakatorokoresa mukwasha. Kana wabata penzura nebhuku hapo unotoita kutondikumbira ka. Usaite ungori mabharani kachikutonga mudari. Hausi kundikumbira wakutonyora kudhara. Mutema haubvume izvozvo, usave stubborn kwandiri. Unopesera wadzika makore kwandiri. Wakaona mukoti umwe achitongwa achinyora pasi kudai so. Igweta. Uri gweta here. Isusu kana wauya kuno uchiti nhasi vanonondiona, hatione vanenge iwewe. Hatisati tatomboona kana umwe chete. Kana wekuona achauya but pari zvino hatisati. Ukaona mumusha ukaita hama imwe chete, handitika inofarira kufa kwemba yako iwewe, hama nometa yerudzi rwupi, handidi kutaura mai vako. Ndavaona kare ava mbuya vanga vakagara apa. Mai vako munhu anorwira upenyu hwemwana ndimai. Unozvinzwa zvandiri kutaura? Wada umwe mukadzi, tora mukadzi wako mugare ikoko, siyana namai. Chengeta vanhu. Uya uchizodai. Vanozviziva sevanhu vakuru kuti murume anopenga achidzoka. Nerimwe zuva ava vanokubvisa pamba ava mai varapa. Dakukuudza nhasi kuti tigozobvunzana muupenyu. Zvandiri kutaura. Hakuna nyangwe ukapiwa 20 times pazuva nemukadzi. Rudo hapana. Runodarika rwemukadzi wako. Wanga uchifuridza pasi muchirara parukukwe. Wakurara pamubhedha kuti handichakudai. Zvakazodai. Hauchada umanikidzwe. Handiti gupuro runobvisa $20. Gupuro unotadza kuchengeta vana vako wakabereka. You're failing. You're budgeting mari kuti hazviite kuti ndibvise mari $100 yekupa mukadzi kuti atengere vana grocery. Nhasi uri kumuramba kubvisa $20 kuti igupuro rangu iro. Kufunga kuti uda kushaina kwatiri. Hazvisiri izvozvo. Nerimwe zuva ucharidemba irori ranhasi ratagarira pano. Ucharifunga musi wa19 September 2025. Nyora pasi. Nyora pasi. Ukariona warifunga zuva irori, unochema uri paguva rababa wako wakakubereka. Usaende paguva rambuya avo varapawo kana varivo vanenge vatanga. Don't go there. Unochemera pasina. Ukaenda pana mbuya wabuda apawo, usaendepo. Takukuudza.
Tikasiya ndisina kukuudza izvozvo handikude. Une makore mangani? 52. Uri mudiki kwandiri ne3. Saka ndiri kukupa mombe dzako dzekutiza vana nemudzimai uchifungidzira kuti mukadzi anofanira kuzongorota kuhope kuti ndakaramba. Azozviona too late after 4 years. Unobhadhara mombe 2 ipapo nehwai yamambo. Mombe 6 ndedzekuroora vana vako. Mwana mukomana anobhadharwa mombe yake 1, umwe uyo 1, 200. Musikana uyo 2, umwe musikana uyo 2, 6. Yehumhandara hwavo amai ava kuti ndiwo wakatanga kuvabvisa pausikana. Mombe 7 plus 2 nehwai yekutiza mukadzi nevana muchitsvaga kuti hamusi kuda kuchengeta vana, hamusi kuda kuti ana akubvunzei muchiti ndisiyewo ndaano umwe mukadzi. Vari kupa amai vadiki vavo munavo kuBrunton havako panze 1,800 ndizvo Sam 9 mombe times 3 2.7 ndizvo. That's why 2.8 hatakuwanira basa kana wanga uchitamba. Basa ramuka ndedzo muhomwedzi dzinotsika kana dziripo 9 why inofuya chifamba kana iri isipo 100 kusvika musi weFriday waiyo inenge yatove pano kana iriyo mhuni kaifamba kaya pantoida musi weFriday ndopatakuda kuona mambuya aya manje aya handiti vapindire mukukubatsira. Vakasapindira mukukubatsira handiti ndozviziva pano mwana manya patambo apa vangu vachirova kuti iri pano mari turaibude manje ende munedabhira kuti mutongana namambo detiri toga amaibvuma bhuku vangu ndokutokuchava waivamoita yes. Saka ndizvozvo museyamo dzimensheni mhosva yachoona kuti mombe 6 ndedzekuroora vana vake. Musikana mombe 2 umwe chete pau2 hwavo 4, mukomana 1 pau2 hwavo 2. Mombe 2 dzekutiza mudzimai nevana. Yes. Toda kuti kana tichiwirisana navo mumakotsi vanhu ava tichitaura kuti dai wanga uri iwewe murume achitiza mukadzi. Inotovako chaji yekuti kumirira kuti mukadzi akurote kuhope iwe uripo semunhu inotovapo. iyoyo ndoyo yabvadza vabereki anga ari mukadzi. Wakamoenda here ukamuti right zvakanga ari mukadzi wako kuti mai mwana mukaona wanokupai sunungukai. 4 years Sunungukai. Umangatipenga netumanda apa mai manje hamuna kuzvinzwa achipenga sejongoro zejongo romere kachigwende chijongo amurona okura mai manje takaona zvakawanda ini ndima idimanda yedna ndopata kutaura kuti DNA yenyu kana iri chokwadi inokununura pamombe 6 idzi. Pamombe 6 ndinowada kuti mukadzi womuredzi ari makaroorwa ungamutorere mukwacha ndiri mukadzi wako ndigoenda DNA wakadya mvuma yake ndiri mudare ndiro zvawabvisa ndoverovera mwana wakakarovogwa saka wave homwe yakafuta saka makanorodza mwana sezvangoitawo baba vake. imi mukapiwa chipa roho mwana ichauya amai. Don't worry. Hakuna chinhu chinonakidza.
vana vatete munobhubhunyara kuti takurodza muzukuru. Ana mai vamusiri kuda mumusha mavo. Makadii kuramba mari yacho? Makadii kuramba? Kuti tidi. Mari yako atide. Tide. Nyaya yapera mshama. Rini dzoya rini? Chakala. Chakala tamutumu. Mwambaruda kuziva. Saka manzo ndichitoudza sekita ndaida kuti akubvunze mubvunzo wekuti mombe dzinoya rini. Handi munonyenga vamwe vakadzi muchiroora vamwe vakadzi muchina kuroora vakadzi venyu. Usati wasumuka. Unofanira kutaura kuti dzoya rini? Uzane mweya. Akutoora munhu. Isi ndikafunga kuti ndoda kunoroora umwe mukadzi. Mombe mbiri zipa mari yacho na 600. Yes. Pera kwa Oktoba. Ndabvuma. Kupera kwa Oktoba. Hanzi mbiri idzo ndongadzo kupera kwa Oktoba. But waidura neFriday, next Friday. Greatest. Kana iri mari $100. Asi Friday. Kana iri wainofamba next Friday yatikupinda iyo. Ndo pane matare edu baba. Kana waiyacho nari izvezvimo. November atiite matare pati yekutorera vanhu zvinhu. Handimire. Next court. Baba. Baba vangu vachi Chimbondimirirawo dare nderangu iri. Baba vari kunditi pamashoko atara mukwasha wedu ava kuti mumwe mbiri mwedzi unotera Oktoba todzipiwa musi wani uye papi. Inzwaika ibasa redu sedare. Imimi mukwasha wemakararama naye hameno makore mangani. Haana kutombokupai kana dhora rakadai. Ndini ndaamunyai wedare renyu. Musamboritya baba vangu. Munotora nhamba dzemasekretari angu ayo vese vakadai. Mukada kutaura namudhara mofona vamuranganwa ndini vanhingi ndati ndibvunzewo zvakamira zvakadii. Handiti kana muda kutaura nevavo amai avo munopuwa nhamba dzavo vese ndoofisi yese iyoyo ndo vanoziva zvekare. Kumbira kuna mambo vari pano. Taura yamai. Ndanga ndiri kurambiwa ndazvoona. But ndaregara pamba pekambani. But mwana wangu akushandawo pakambani futi papi. Inzwaika vatete. Kuti vana ndomira kuzogara navo pa. Chinzwaika imi vatete. Nhasi uno mabva kuno. Kurambwa kana yanga achikurambira yekuti anoda kukudzingai paimba yekambani. Imi mune vana. Handi matoni umwe mwana wacho namutora kuti ari kutoshanda. Anogara paiye. Garai pamwana. Mudzingwe mese nemwana. Papa. Saka makaona akatadza kutsvaga musha. Murume mukuru akadai. Zviri kureva kuti namambo kana musinzwisa shona amubve pamba pakugarai ipapo. Uyo ngaende kunogara paagereko. Handiti? Kwe zvino paanga asingagare ipapo ari kugara kupi? Ari kugara ikoko kumudzimai wangu. Ngavagare kako. Garai. Chinouya chinokuwa mambo kuzvakakora. Ngatisimulai. Nhamo dzenyu hatingadzipedzi. Next course.